Ndokufamba kuri kuita chirongwa chedu. So nhasi ndasvika zvakare kwamai Chipo pamwe chete naChipo. So kubva pandakabva ndichiti inini ndakaenda kumba kwababa vaChipo. So dambudziko rakaitika nderekuti hatina kuzokwanisa zvedu kunge tichizotaura kuti zvakafamba sei. So regai timbonzwe kuna mai Chipo kuti zvakafamba sei. Mai Chipo, muri sei? Tiri pamakadiwa. Ndiri right hangu. Pari sei pamba? Ah, pamba pari nana. Handiti ka? Ndinodaira kuti pandakauya paya paya ndichizokuzivisai kuti pandaenda kundokonfema paya paya, baba waChipo vanogona kunge vari ivo, saka penge pakuda imimi naChipo kuti tiende muchindokonfemawo kuti ndiwo. Chii chakaitika? Pandakangozosara ndichiudza musikana kuti pane mafunga kunge atanzwa nepamusoro pababa wako vari kunzi kune kwatanzi timboenda timbonocheka. Chipo akabva atoshayika pamba, kutodzoka ndizuro. Okay. Iye aiti ndenge ndiripi? Ah, hanzi mukati muzvira, mutauro wemazuva ano. Nai Chipo, unge waenda kupi? Kumjolo. Eh? Kumjolo. Iwe ka. Ah, ani mama wakakuudza vachiti chii? Vakangondiudza kuti daddy vako pane kwandanzwa kwavari. Asi patina handombozvisa musoro ka, sezvo nana kugara ndichingoti haa, ndezvekuita sei, ndezvekunyepa, ndezvemazuva ese. Pandatongobuda. Alright. Wakabuda uchiendepo ubva waramwa kudaro? Shamwari dzangu. Alright. Saka nhasi zvikanzi iwewe Chipo, taenda kuna baba wako, haufari here kundosangana nababa wako? Ndofara, ndotadza nekufara ndichida kuvaona. Okay. Alright. Saka uri kutarisira here iwewe kuti baba wako munhu wakaita sei, kufunga kwako? Handizive, just because handisati ndakambovaona kuti vakaita sei, handitombovaziva. Alright. Saka nhasi ndauya kukutorai namama kuti tiende timbondokonfeme kuti mama vanotiwo ndiwo here. Ini ndakamboenda ndega, saka toda kungondokonfema mama vachiwitinisawo kuti ndiwo here kana kuti hawasi, nekuti inini handiwazivewo, mama ndo vanowaziva. Saka uri ready here nhasi kuti tiende? Handei. Okay. Handei, ndiri ready. Saka ukaona baba wako unofara? Ee, ndofara. Ah, alright, aiwa, pakanaka. Saka so guys, regai tifambe, timboende timbondokonfeme kuti mai Chipo ndo vanovaziva kuti ndiwo here baba waChipo. Mai Chipo, muri ready here kuti tiende? Ah, ndakatogadzira izvozvi. Ah, handisi kutombomira, ndikutoda kutoenda kuti tinoona kuti ndiwo here Alright. baba Saka ava. pindai mota, pindai mota tiende. Mwana anoda kuziva dzinza rake, mwana anoda kuziva baba vake, ndomuona kupi? Mwari ndibatsirewo, misodzi yangu ichapukutwa nani? Ndaishungudza yuraya, dai ndakafa kare. Makore ari kufamba, mwana ava kukura, anobvunza mibvunzo yandisingagoni kupindura. Mama, baba varipi? Dzinza rangu nderei? Moyo wangu unorwadza ndichitsvaga mashoko. Mwana anoda kuziva dzinza rake, mwana anoda kuziva baba vake, ndomuona kupi? Mwari ndibatsirewo, misodzi yangu ichapukutwa nani? Ndaishungudza yuraya, dai ndakafa kare. Asi ndinotenda Mwari, rimwe zuva richasvika, chiedza chichapenya, nzira ichawanikwa, mwana achaziva kwanobva, uye maronda emoyo Tatosvika ndipo pana. Gogogoi. Gogoi. Ah, pane wano. Pane Ah, mun. Vanhu vauya vaenzi wedu aya vauya. Nda tauya sure. Budai baba Devi. Vaenzi vauya. Ah, wari pana wa mdara. Eh, wari pano. All right, all right. Ah, yes, yes baba. Ah, that's nice. Oh. Ah. Arugeto. Aiwa zve mai Chipo nayo akomana. Mai Chipo, mai Chipo, ima inzwa izvi. Mai Chipo. Aiwa zve. Mai Chipo. Aish. Mai Chipo. Mai Chipo. Mai Chipo, mai Chipo, mai Chipo. Aiwa zve. Mani ndozvatawirirana. Aiwa kana. Mana. Chipo. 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 Ah, mana. Aiwa zve nai mai Chipo. Mai mai Chipo, mai Chipo inzwa izvi. Inzwa izvi. Aiwa ka. Mai Chipo, mai Chipo, mai Chipo. Aiwa ka. Aiwa ka ni hai. Aiwa. Aiwa tinoziwa mai Chipo. Mai Chipo. Mai Chipo. Ah, Aiwa zve. Aiwa ka. Mai Chipo, mai Chipo. Inzwa izvi. Aiwa ka nayo man. Mai Chipo. Ah. Mai Chipo. Mai Chipo. Aiwa. Mai Chipo. Aiwa kani. Mai Chipo. Mai Chipo. Ah, Aiwa komana. Aiwa. Eh, hatikuzviziva. Aiwa. Aiwa. Aiwa zve nayo. Aiwa zve. Mai Chipo. Mai Chipo. Mai Chipo tinoda kuwirirana ndizvo. Ndodzokera here? Ndodzokera here? Aiwa, ndobva here panapa? Aiwa, musadaro imimi, chimirai imimi. Ndobva here panapa? Mirai, mirai, mirai. Mwana. Paita sei Chipo? Chipo. Chipo. Eh. Mai Mai Chipo. Nyararai, nyararai. Mai Chipo. Nyararai, nyararai, mai, musadaro, mai, musadaro. Mai baba. Ndizvo. Aiwa zve. Mai Chipo. Mai Chipo. Mai Chipo. Mai Chipo. Chema, mai Chipo. Mai Chipo. Tinokumbira tinokumbira Mai Chipo inzwa. Eh, chiregai kuchema. Chinyararai, chiregai kuchema. Mai Chipo. Eh, ndizvo. Kumbira kwamuri mimi. Mai Chipo. Ah. Kumbogarai pasi. Ndizvozvo. Mai Chipo. Nyararai, Mai Chipo. nyararai. Inzwai ka Mai Chipo. All right, all right, all right. All right. All right, baba. Handiti mukuona hondo dzacho manje. Aiwa zve naye. Ona zvaita Ma- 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 Mai Chipo. Kumbira mai Bata, Chipo. bata. Mai Chipo. Mai Chipo. Mai Chipo. Mai Chipo dzika mai. Aiwa chinzwa inini zve. Mai Chipo. Mai Chipo. Mai Chipo. Aiwa zvakwana. Zvazvinzwa zvakwana. Zvakwana. Aiwa zvakwana. Mai Chipo. Mai Chipo. Mai Chipo. Aiwa, chinyararai, musadaro. Chidzika machigarai pasi. All right. All right. All right. Eh, ndizvozvo. Aiwa. Mai Chipo. Ona zvaita mwana. Aiwa, kani musadaro. Kukumbira All right. Aiwa. Chiwabatai waindo. Wabatai waindo. Baba. Onai onai zvaita, onai zvaita mwana. Onai zvaita mwana. Aiwa chi chi. Chipo. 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 Ah, Anomuka, anomuka. anomuka pamusha pababa wake. Alright, chi. Kutanga kusvika sepachivanhu chedu. Ewo mwanangu Chipo, ndo pamusha pano. Muka mwanangu, muka. Alright, alright. Ewo. Vari Zimbabwe. Mwana wandakasiya kumapurazi uko namai wake asvika pamusha. Itai kuti tichigadzikana aonane nehanzvadzi dzake. Eh. Zvinhu zvinongokanganisika ndandiri musango ndakamusiya musango. Asvika pamusha pake chiitai kuti zviite zvakanaka muke. Ya, Chipo. Chipo. Chipo mwanangu. Wasvika pamusha muka muka. Chipo. Muka ugonana nehanzvadzi dzako. Chisimuka toni chipo. Chipo muka toni. Chipo. Chipo. Chisimuka. Chipo. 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 Mai Chipo tazvidzwa kani. Chipo. Chipo chimuka chimuka shamwari. Ya, chimuka muka. Chipo. Muka muka chipo muka. Wasvika pamusha manje muka muka mwanangu muka. Ndatotaura kuvadzimu vangu vazvinzwa unochengetwa iwe. Chipo chimuka kani. Eh, wasvika Hai, Chipo. pamusha Chimuka. unochengetwa. Muka Chipo. Wasvika pamba baba wako. Nzwai kamai Chipo chi imimi chiita chiitai semunhu mukuru handiti. Aiwa ndikuzviziva kuti muri kurwadziwa. Ndakarwadziwa ini. Ndozviziva. Zvinozikanwa nedunhu raini rose. Ndikuzviziva mai Chipo Chipo. achindishungurudza. Eh, aiwa. Ndakatambura. Alright. Ndakatambura nemwana uyu ini. Alright. Achisvika pakundirova ini. Alright, alright, alright. Ndarova nemwana ini. Alright. Alright, baba. Tinotenda tadzoka zvakare pamusha penyu. So ndauya na ndauya namai Chipo. Ndauya ndawirirana namai Chipo, ndakambouya paya paya ndichikonfirma kuti ndinzwe kuti ndimi here Alberto Bwanari. Saka ameno kuti munowaziwa here? Ndinovaziva. Ndivadzimai vangu vandakaroora kwaStondon kupurazi uko Shamva Road. Tichibva tagara tese ndichisenza paStondon papurazi. Alright, aiwa sorry. Ndopatakaita mwana Chipo. Alright, aiwa ndinotenda. Ndopainenge ida kungokonfirma chete. Mai Chipo, munowaziwa here? Tinowaziwa. Ndo baba waChipo. Alright. Aiwa ndinotenda nekutsanangura kwakanaka. So pane here mashoko apa zvandiri kukumbira mai Chipo? Ndiri kukumbira kuti mutaure murunyararo, murudo. Haisi nyore kuti tisvike patasvika panapa nhasi. Takapinda nemakawanda, mumwe macho tichisvika zvichinzi handipo, kusvika tazosvika panapa. Saka so mama sorry muri kudzinzwa nyaya dzacho? Aiwa ndiri kudzinzwa. Handiti ka? Eya, tanzwa kufara. Ehe, kutoti mhandara ya chuma chako yakachi. Alright, mai Chipo, ndiri kuda kuti sorry ndisati ndaenderera hangu kumberi nenyaya yedu. Handizivi kuti pandakauya awa handina kuwaona. Handizivi kuti wari zvakakosha here kuti wange wachinzwawo nyaya yacho kana kuti Tingangoti tadai zvetaita izvozvi izvi kaizvi. Tata mhuri imwe chete vanofanira kuti wazvinzwewo. Okay. Ehe, pendinonga ndapotsawo samainini ka iwo anotaura kuti apa mapotsa pasi ngagare aripo ipapo. Alright, iyama iyama yenyu here kana? Muwakidzani uyu. Womuwakidzani. Ehe, mukomana wepa napa unombonyanya kutamba naDevi. Alright. Devi haapo pari zvino izvo ari kuchikoro zvake kwaari kwaari kuitawo form 6 yake. Saka anotamba naDevi saka anondonzwa kuti chakutapa pamba pa. Alright, alright. Ndotenda mama. Saka ndaimbowakumbirawo kuti wamboti suduruke mbichana tinozowadainza zvinhu. Zvakanaka. Hanzi mumbosuduruka bhijana muchadzoka henyu asikana. Ani matawa ndiwe pano mamawo. Ehe, kutaura mukomana. Mumboti suduruka. Zvakanaka. Ehe, tinotenda mwanangu. Ehe. Aiwa. Alright. Nyaya yandinge ndichida kuzama kutaura mai Chipo ndeyekuti so pane mashoko here amuri kuda kutsanangurira Baba waChipo, mati ndiwo baba waChipo ava. Saka so zvamaisangana nazvo kubva musi wandakatangawo kusangana nemi nezvimwe zvekumashure zvandisingaziwe inini, handizivi kuti makasununguka here kuvataurira murudo. Hatisi kuti zvinhu zvedu hazvisi zvekupopotedza, ndoziva kuti munenge muine shungu, muri kurwadziwa, but zvinhu zvekuti zvidzorei sezvo tasvika pamusha. Handiti maida kuti titsvage baba waChipo tiwaone? Saka ndo patari panapa, toda kuita zvinhu zvisiri zvekurwa, zvinhu zvekutaura murunyararo. Amene kuti mashoko amuri kuda kuvataurira nhasi ndeyekuti chii? Mashoko andikuda kutaurira baChipo, zvinhu zvandakasangana nazvo zvakaoma, handizondotangira papo. Ndakasara ndika vakabuda baba vachiti vari kuenda kubasa. Kubuda kwakaita kuenda kubasa, vakabva vaendera for good, anda kuzombovaona kusvika ndakangoti munhu achadzoka, achadzoka ndiyeni. Kusvika ndakagara nemwana kusvika akure, mwana aende kuchikoro, chisangana nezvakaoma. Ndakasvika pakuti ndine munhu wandakasvika pakufambidzana naye, aipinza mwana wechikoro chichi, ndiye anga atosa baba wake. Zvisinei nezvakazoitika hazvo kuti handingazvitaure baba wacho vachinzwa. Alright, aiwa, ndikupanzwa. Ndizvozvo. Saka ah, Chipo akanditambudza. Handizodza dziri mhepo dzekumusha kwake here kana kuti yaingova musikanzwa. Zvimwe zvinhu zvaaita Chipo zvaasinganzwisiki, zvekusvika kusvika ndazoona vanhu vanondibatsira veTichkacha. Mwana uyu akatanga kuti akuda kupinda muform 1, akatanga kuti haachada chikoro. Muzvinzwa here baba? Nda kuti muteerere. Ndikuzvinzwa. Akuti haachada chikoro, mafriends akungoya nawo pamba, angoita kunge munhu akadhakwa. Mumusi anouya usiku, mumusi anouya kuedza, zvekuti zvinhu zvaa zvakutondinetsa, ndisisanzwisisa kuti zvii zviri kuitika pana Chipo. Chipo akanga akudhakwa, aitamba neshamwari dzechikomana, dzechisikana, zvakangosangana sevasiri vanhu kwawo. Svika Chipo ndakutongonzwa nemakuhwa, Chipo anga akamira kutachiraini, Chipo tazomuona kubhawa rekuti zvimwe ndichiramba, asi zvimwe ndakazozvionera ndega. Chokwadi. Kusvika Chipo yakasvika pakundi aindiudza masoko anorwadza, pamwe pacho aindirova. Ndikamubvunza kuti, "Chipo, ndanzwa zvekuti zvekuti zvekuti." Aindirova Chipo. Ndikamubvunza kuti, "Chipo, ah, dai zvauri kuita izvi dai wasiya izvi, hazvisi zvinoita kuti munhu aite munhu akanaka." Ainditukirira nezvemubhurugwa nezvipai. Ndakasvika pakudemba kuti dai ndisina kumuzvara mwana uyu. Ndakasangana nezvakaoma naChipo uyu. Patachirani pacho akatopaenda, aitosvika zvinodhaka, ainwa doro, achiita zvevarume, achiuya nawo mumba. Ndakatarisa kudai mwana wamuri kuona achinditaurira mhosva yaindipa ndeyekuti baba wangu, ndoda kuzofuna baba wangu. Ndichishayawo zveshuwa kuti baba vandowana pasina kutenda vanhu veTichkachi vakandibatsira kuti ndisvike pakuwana baba wandawana nhasi ava. Asi ndangoti baba, zvinhu zvikundirwadza, zvikunditambudza kuti Chipo anoziva kuda kuziva baba wake, akura kudai, akuda kuroorwa. Pese pataitambura nekudii, anga asingatauri zvababa wake. Zvinhu zvaatanga kutaura zvababa wake zvine gore nemamanzi, ndopaakangotanga kupenga nyaya yababa wake, asi kwese uko aisataura zvababa wake. Saka Alright, aiwa, ndinotenda mai Chipo, muri kutsanangura zvakanaka. Baba, muri kuinzwa here nyaya iri mudariro? Ndiri kuinzwa baba wangu. Zvinhu zvinotondipedza mate mukanwa, nekuti mukadzi uyu hapana chandingakwanisa kuti nditaure, asi inini kuti ndizoshinga kuti ndimusiye, chiona mai vava, mai vava vanopenga. Saka kupenga uku ndokwandakati Saka kupenga ndokwakaita kuti mundisiye nemwana? Ndikati zvino Ndokwakaita Aiwa, kuti mundisiye nditambure nemwana here? Mai Chipo, toda Zvichikonzi chimbomira. vane makugara nawo, maisafungawo kuti baba ava nemwana? Ndikati Hamuna mbobudzwawo kuti kune Mai Chipo. mwana here? Aiwa, ani mai Chipo? Nababa. Aiwa, andataura ndikati umana. Mama, Saka mama imi Nyarara. hamuna kumboitawo pfungwa dzekuti endai kuti mumbotsvagawo kune mwana, tione tibatsire mwana? Shuwa ndichitambura ndega naChipo, imi muripo muchidya mari Mai Chipo. yababa ava, Mai Chipo. ivokuziva kuti vane mwana anonzi Chipo. Mai Chipo. Aiwa, zvima inzwai zve mai Chipo. Toda kuti titaure nyaya murunyararo, handiti? Murunyararo, asi ndoda kuvaudza vazive mai ava kuitira mangwana kuti kana ukaroorwa nemurume ane mwana wake. Yeuka mwana wacho ndokuti murume anyatsokuda zvekuti baba ava kungodiwawo zvavo but mwoyo wakaipa munawo maimi. Mukadai makatiwo da kuona kune mwana wako timbochengetawo mwana wako hatitumirewo chikafu hatitumirewo mari but mwoyo wemamusina. Muri munhu rudzii muri mukadzi rudzii imi? Mwoyo wenyu wakaoma kusvika pakudaro. Wakataura kuti mwana ari kokoko sini handigoni kufamba kwandisikaziyi. Iwona ndiyo aingoti ngatigare ngatigare kusvika ndaberekawo Devi kusvika ndazoberekawo naTanya naTaniyawo. Ndai ndingaitawo sei kana iye asikataurawo asi mototi aindipa mari. Haana mari andipa sina ndiri kungochengeta. Aine mari mazuva ndakasiyana newangu aine mari baba. Hati mpa makatovare makanga machiwa mari yawo. Mudhara anga aine mari yake uyu baba avo mhani avo. Anga aine mari yavo. Tichigara navo taisadya zvinovava baba ava. Tainge taitofambawo nemota patiri pano. Ah, Nakachipo kari kadiki. Alright, aiwa. Kusvika vari. Alright, aiwa. Machiwa mota mukuza zoti yakabva Aiwa. yakachandwa nayo. Mota mota haya takambofamba naye mota haiwa akandi. Aiwa, mai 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 Devi, sorry, ndiri kukumbira kuti munyarare. Zvakanaka. Inini handisiripo kuti tirwisanise. Chokwadi. Nekuti inini kuti nditosvikawo panapa ka ndakatofambawo kuti ndisvike pano. Chokwadi. Saka mai Chipo toda kuti tigadzirise nyaya dzedu murunyararo. Eh, murunyararo hanzi kumboramba but vanobva vanyepedzera kuita chidzoi avo. Aiwa. Nyepedzera kunge munhu anonzwisisa zvokuti Ah. baba vadhara vamunoona iva vachena. Aiwa. Alright, ko dai menge musi alright, dai menge musina kuvaona mai mai vaudzira kupi izvozvo. Ndikuda kupedza shungu dzangu. Ndoda kupedza shungu dzangu baba ava kuti vazive ndakatambura naChipo wamunoona ari kutinyepedzera kuti ange munhu kwaye baba ava. Aiwa. Alright. Na nda ndazvinzwa. Sorry baba. Eh isisu ngatichitaurei muchidimbo kudai kuti zvinhu zvese zvakaitika handitika zvakaitika. Ngatisachitaurei zvekumashure. Ngatichitaurei zvata zvapa ground nhasi. Handitika? Pari zvino. Eh pari zvino zvekuti makagara sei nawo ipapo ngatipadarikei. Zvekuti makazogara sei nawo chii chakazoitika makazowasiya sei tinongotenda Mwari kuti imimi wacho takuonai. Saka so imimi baba muri kunzwawo sei nhasi e, maona Chipo yamhandara mai Chipo ndiri kukumbira kuti munyarare e, muri kunzwa sei maona mwana wamakasiya ari mudiki yamhandara saizvozvi? E, baba ndiri kunzwa kufara chaizvo kuti mai vakaita havo ivo mai vagere ipapo Chokwadi. vakachengeta mwana uyu vakamusvikisa paari. Sure. Asi pane shungu dzangu chaidzo ndedzekuti Chipo achizoroorwa mari yacho yese inonzi ndo yababa indichapa kune uyu nekuti ndiye akudza indichangotora kadimbu kadiki diki kechirango sezvo maona ndichipfugama kushumira wekwangu kuti mwana uya wandakaita auya mumusha. Alright. Sorry, pane ndaona Chipo pasvika panapa adona. Asi imimi pane kuombera kwemenge muchiita apa zvingava zviine chirevo here kana kuti mangoomberawo? Zvitori nechirevo. Tiri vanhu isu hatina kufanana nevarungu. Okay. Ndatenge ndichipira kune wekwangu kuti mwana uyo ndakaita ndiri jaya. Ndo dangwe rangu rasvika mumusha pano pachiutsi pedu pano pabango. Achiona kuchengetwa nemidzimu yekwangu pamwe chete nehanzvadzi dzake vana Dezvavo. Alright. Aiwa ndinotenda baba mazvita. Regai ndimbonzwa kuna Chipo. Chipo. Eh tasvika kuno nhasi. Tasvika. Right. Eh ndisati ndaenda kwavari koko kwauri. Alright. Rega ndidzokere kuna mama. So mama, ndaikumbira kuti muite ma introduction kuti Chipo aziwe baba wake. Eh, Chipo. Ava ndo baba wako. Baba aChipo, uyu ndo Chipo wamakasiya kari kamwana kadiki dika. Ndinotenda mai. Wazvinzwa here Chipo? Ndazvinzwa. Makadii baba? Ndiripo wakadini mwanangu? Ndiri right. Ndinotenda. Alright. Ndinofara wasvika mumusha wandiona baba wako ndo pamusha pedu pano Chipo mwanangu. Kana Chazoita nini kuti ndofara uonane nehanzvadzi dzako. Alright, kana nini ndafara ndakuonai futi. Ndoshwiro yangu yekuti ndanga kuziva baba wangu asi ndakukuzivai ndafara. Ya, tichiri ipapo. Ava ndo mainini wako, ndo mai vaDhevhi ari kuchikoro, hanzvadzi yako, dangwe ravo mai avo neni, kozouya vamwe. Aiwa, ndinofara mwanangu. Uchaona vamwe vako. Fara chaizvo mwanangu. Ndinotenda nekusvika mukati memusha uyu. Ndinozvitendesesa izvozvo. Ende chitendazve mai Chipo. Kuti mai Chipo basa rawaita iri ihombe. Ihombe basa rawaita iri chokwadi mai Chipo kuti usvitse mwana uyu. Ngekuti pamwe paaizokusvitsa mwana uyu aikusvitsa pakukutema. Zvino zvaaita zvimaita mai Chipo ndinozvitendesesa kuti asvika padzinde rake. Asvika padzinde rake aona nababa kacho ari wapenyu. Chokwadi. Tinozvitendesesa izvozvo izvo mai Chipo. Mwanangu awa ndo baba wako. Unzwe kufara, unzwe kufara kusvika panyi pamusha pababa wako. Ndozvitenda chaizvo izvozvo. Alright, aiwa ndinotenda mama. Pane maida kutaura here baba? Hongu. Taura yenyu tinzwe. Ndandichiti inini zvimwe zvange zvichitaurwa namai wake izvi munoziva kuti isusu tiri vanhu tine midzimu. Ndizvozvo. Anga ari kutoita zvekunge kunzi nyomba vatipfutse bva pano. Okay. Zvino iwo munhu akabva kuvanhu saka ati ndoda kundomudzorera pana baba wake. Okay. Zvese zvaaita izvozvo ndinokumbira mai Chipo muchazozwa chinzi kana kuona hwawa hwacho haade kutohuona anobva arutsa. Nekuti vekwangu nemhuri yekwedu hapana mwanasikana anobata zvinovava. Vanomwa maheu. Okay. Ndo hwao hwavo. Ko varume, varume vanomwa? Varume tisu zvidhakwa. Okay. Haa kuvarume tisu zvidhakwa. Alright. Nekurova vakadzi, nekurova vakadzi futi kana taguta. Okay. Ya. Zvino ndinotenda hangu. Mukadzi undiregerere mai Chipo. Undiregerere ndakange ndakurirwa nenyika. Ndiregerere waita zvako asi makadai vadare ndinoda kuti nditaure mazwi angu ekugumisidza. Pacharoorwa Chipo uyu ari apa achiroorwa pfuma yacho ichiuya imari ndichangobvisa kana i10 dollar kana 20 dollar yekupira vekwangu kuti mwana wangu uyo wandakange ndambosiya ndiye ane pfuma yapinda mumusha iyi aroorwa. Zhinji yacho yese ndinopa kuna mai avo kuvatenda. Okay. Nekuti handi vazhinji vakadaro semukadzi uyu. Chokwadi. Akasimba akarangwa kwaakabva. Saka akadaro. Ishuwa. Hasha dzaaiva nadzo ndo dzakakonzera kuti ndimutize. Aiwa, ikoko ndokwataramba ka baba. Ikoko ndokwatati ngatisarambe tichidzokera ikoko. Aiwa, Ndatenda hangu. Ndinotenda baba. Right, regai ndimbonzwa kuna Chipo. Chipo, une mashoko here auri kuda kutaurira kuna baba wako nhasi ndiri panapa? Taura tinzwe. Mashoko andinoda kuudza baba vangu mahombe. Mashoko andinoda kuvaudza mahombe nezvese zvandakaitira mumhu wangu imi hamuudzirwe. Munozviziva zvandakaitira amai vangu zvese zvandakavaitira mumhu wangu zvihombe. Kana muchikwanisa munondiudzirawo dhedhi vangu zvandakaitira mumhu wangu. I think muchidimbu ndambonzwa mama wachimboedza kutsanangudza muchidimbu. Ndaida kuti baba wambonzwe background mbichana. Saka inini mashoko andakuda kwauri mashoko ekuti auri hatichadi hedu kunzwa zvekumashure. Takuda kutaura zvatari izvozvi. Wakambondiwimbisa Chipo tichitaura kuti iwewe kana uchinge waona baba wako hauchanetsi mama wako. Saka so mashoko aunoda kuudza kuna baba wako nhasi tiri panapa ndeyekuti chii? Mashoko andinoda kuvaudza baba wangu inini ndeyekuti mama wangu inini oh mati tisataure zvekumashure zviya. Hauna mashoko. Asi wafara here kusangana nababa wako? Kusangana nababa wangu ndatofara zvisingatoiti. Okay. Kusangana kwandaita navo just because ndanga ndisingavazive ndakuvaziva. Nyangwe ndikasangana navo muroad handichavadhume mapendekete, ndakutovaziva kuti ava ndochi Ndo baba wangu. Ndo baba wangu. Okay. Asi next time vakazonzi vapuwe mumwe munhuwo, mumwe munhu vachazosanganawo naye wachapuwa mwana vakamupanga vachengete. Okay. Mwana iye kwete kuti vanobuda vachitaura kuenda kubasa ubva wabuda ubva waendera atu. Okay. Hazviite zvakaita. Alright. Alright. Saka Kurerwa kwawakaita naamai iwewe baba wasipo e, uri kuti chii nazvo? Kurerwa kwandakaitwa namama wangu inini ndidhi wangu asipo. Mama wangu ini handikwanisi kuvadairira. Vanogona kuzvipindura vega kuti vari kudei. Ndogona kuvapindura zvisiri izvo. Saka ngavapindure kuti vari kudei. Alright. Ndisati ndaenda zvangu kuna mama, e, ngatichimbotarisei Chipo. E, uri kuda tomboti isusu takuenda tataura nyaya idzi dzapera, baba wako wawaziwa. E, unoda kudzokera here kana kuti unoda kusara nadhedhi wako? Aiwa, ndikumbosara, handisi kudzokera. Okay. Ndosotera. Alright. Apa ndombosara e. Alright. Ndosotera. Alright, aiwa ndinotenda. E, zvakamira sei baba? Mwana makasununguka kusara naye here kana kuti anodzokera namai wacho? Haa, inini ndakasununguka kuti asare pano. Okay. Kuitira kuti achimboonana nehanzvadzi dzake vamwe vadiki vasipo. Okay. Yeah. Alright. Mati uyu ndiye ndiye ani uyu? Uyu musikana uyu. Munin'ina wake. Munin'ina wacho. Chi hamuna mbomupa ma introduction kamama. Zvinokanganisika kare tatavhiringika misoro iyi. Misoro yanga kutanga kutanga. Yeah. Tanyaradzwa. Ma. Uyu awa ndo sisi wako. Kuri kumusha kwedu toti yaya. Okay. Ehe, kuchimanyika kwedu uko. Awa ndio yaya wako kana kuti sisi wako. Mwana akatanga kuitwa nababa ndisati ndasangana nani nababa wako. Saka ndoda kuti uwafarire, waziva kuti panapa panodini, panofariwa. Isusu amanyika atimbotsamwikani, totofara zvekufara zviya zvekuti hazviite. Okay. Mazviona manje. Ufarire sisi wako, simuka wachumikamidze, uya mbundire, simuka tione mwanangu, simuka, mbundiranai, mbundiranai asikana. Well done. Yes, that's nice. Tanzwa kufara kani asikana. Alright. Tinotenda, ndafara nokuziya sisi. Kana nenwe munin'ina wangu. Alright. Alright. Wati wafara nekuwaziwa, hauna mamwe mashoko aunoda kuwataurira? Ndinokwanisa hangu kuwataurira zvishoma nini zvandinazvo. Taura. Kuti sisi, ndafara nokuziya, ndaisaziva kuti baba vane mumwe mwana wakaita. So izvezvi ndiri kufara nekukuonai kuti ndino sisi. Tinotenda. Kana neni kuti ndakutofarawo kuti ndine munin'ina. Ndaiti ndakazvarwa ndiri one. Alright, tinotenda sisi. Alright, aiwa tinotenda. Chiregai tiende kuna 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 mama. Ndisati ndaenda kuna mama Chipo, ndoda kumbotaura newe. So tine zvimwe zvinhu zvatakaitira taishaishira mama tichiita sei. Pane mashoko here aunoda kutaura iwe kuna mama pane zvese zvakaitika uchigara namama zvawaiwaitira iwewe semwana? Ndoda kuvakumbira ruregerero mama. Wakumbire tinzo. Mama, ndokumbira ruregerero zvese zvandakaita, zvandaiita ndichitadza, ndokumbira ruregerero. Ndokuregerera Chipo, nekuti ndatofarawo nezvaitika kuti waonawo baba wako, waona hama dzako. Saka inini ndokuregera zviri kubva pakati pemwoyo wangu, ndakuregerera. Ndoziva kuti waisazviita nekuda kwako, asi kuti imhepo dzaitosundwa newakaipa kuti ndisaita kunge ndine mwana, ndishuwire kuti dai ndisina kuzvara hangu mwana. Ndokuregerera, ndokuregerera mwana. Aiwa, tinotenda. Saka so mai Chipo, muchindotsinira ipapo, mamuregerera Chipo zvimwe zvekurevesa here? Chipo ndamuregerera zvekurevesa, asi dauripwa nababa waka. Dauripwa kuchengeta kwese kwandakaita mwana uyu ndiri ndega, ivo vachifara. Okay. Muri kuinzwa baba? Ndiri kuinzwa baba wangu. Hanzi ndoda kuripwa, hamene kuti munopati chii. Ipapa hapana chandinoramba, hapana chandinopokana nacho. Okay. Asi kuti pari zvino handisati ndane pfuma yakanyatsoti tsvikiti. Okay. Dai baba adhezi, handiti kukune ng'ombe yairikoko ijongwa siriyari yavo bhusuvani? Ukatadza kutengesa jongwe sada rabhusumani. Alright, mirai timbonzwe kuti mai Chipo wacho ngwachide. Imi mai Chipo maida kuripwa nei panhau yese yakaitika iyi kusvika pari zvino kusvika Chipo akura kudai? Pane here muripo menge muchifungidzira kuti imimi mukapiwa nababa munochenura mwoyo wenyu munoonzwa kufara? Eh, ndaichida mari. Menge muchida mari. Wakandipa kana wakandipa zvekungana 2 3000 eh, ndawandipe 3000 hmm. ndinyevenutse mwoyo wangu okay. Nekuti ndikaramba ndaka eh, ndati chipo ndamuregerera But pane zvinozo zvichiri mumwoyo mangu zvinoita kuti chipo zvinhu zvake zvisafambi zvakanaka. Ndichine kakugunun'una saka ndoda kuti vandipe ndijitwe kwangu ndiri mupenyu ndifare eh. Okay. Muri kuzvinzwa here baba? Hongu ndiri kuzvinzwa. Hanzi mukandipawo 3000 US dollar yekuAmerica zvinoitawo kuti mwoyo wangu utambanuke. Hameno kuti munoti chii? E, hapana chakaipa. Asi pari zvino mari yacho ndiyo ndisina. Okay. E, ndichaedza kuti nditsvake kana kuti tondotengesa Totengesa bhusumani. Ya. Tatengesa bhusuma tonoti taita mari. Then tonoti dai tatengesa dziri ng'ombe mbiri. Hongu. Hadziya na nejongwasi. Hongu. Toona kuti tingabudisa kana kuti 150 here 1500. Tikagona kubudisa 1500 tomboendesa. Muchitsvaga tsvaga ipi imwe. Imwe inenge yasara. Ya, hazvina kuipa zvinoita. Ya, zvinoita. Baba Devi. Ini ndinokununura murume wangu. Ah, ndotokununura kuti tototsvaga atimboregeri. Okay. Sezvo mudanga medu mamune ngambo dzinokwana kuita sere. Nditi Sere ndongani? 8. Okay. All right. Saka ng'ombe idzodzi idzi kana tikabudisa hedu nhatu. Ndimbobudisa mbiri idzodzo. Wo maomeraka. Muri kuonaka? Kuomeraka uku. All right, aiwa regai timbonzwa mai Chipo. Ko wakambowana zvavanenge wawanawo wano munotambira here? Ndinotambira vachindiudza kuti vanounza rini imwe yacho. Okay. Alright. Ko kuna Chipo hapana chamunoda here kwamuri kune zvese zvaikuitirai kana kuti matomusunungura mamuregerera hapana chaanoripa hapana chaanodisa amai? Kutoripa kukuita baba wake watoripira mwana wavo. Okay. Kundishungurudza kwaaindiita. Alright. Handisi kuti ivo vari kundiripa kuti ivo vakanditambudza. Aa, vari kundiripa kushungudzwa kwandakaitwa naChipo uyu ndokwavari kundiripira baba. Okay. Ndakatambura ndiri ndega nemwana uyu. Dai kwakuri kutambura chete kwekuti kupa sadza. Ndakatambura nezvakawanda zvandakasangana nazvo pana Chipo. Sure. Okay. Alright, aiwa ndinotenda baba. Mainzwa ka baba nyaya? Baba ndainzwa. Kamuchero muromo. Ndainzwa zvakanaka naka. Ndiri kutonyara nevanhu vese vari kudii vakamira apa nevari uku vari kunzwa kuti ndara achena ndebvu ndo zvaakaita nhai. Zvinonyadza tiri vanhu. Saka ndiri kubvira kunyara nekurwadziwa kuti kuzoona mwana wangu akuda kuroorwa. Kukura kwatoita kuto yamhandara yekuti kana mwedzi miiri anenge akutoenda kumurume. Ichokwadi. Ya. Alright. Aiwa ndiri kunzwa kufara. Inini ndiri kuda kuti ndiedze nepese pandinoita kuti mukadzi uyu asununguke mwana make kuti zveshuwa baba Chipo andipa mugove wangu waakatsidza pane vanhu kuti ndo achandipa. Okay. Manzwa mainini waChipo achitaura totondotengesa mombe dzacho mudanga. Okay. Todzika kumusha totengesa mombe dzacho toya todini topa mai Chipo. Alright. Ya, zvinhu zvinofadza nekuti vari vamwe havamboti mwana wenyu bvunzi akamusiya chuma changu ichi. Kana akaita pfambi kana kadini ndeyangu. Zvino uyu ane hunhu hwekwaakabva saka amudzora mwana wangu. Okay. Yeah. Alright, alright. Aiwa tinotenda. So mama ndikuramba ndichida ndinenge ndinoda kunzwisisa. So imimi wose munhukadzi mama muri kuzvihendelawo sei muri kuzvibatawo sei kuti baba vangu vakamboitawo mwana nemumwe mukadzi nemumwe mukadzi uko but imimi muri kuratidza semunhu ane mwoyo wakachena muri kuda kubatsirana nemurume wenyu. Mwoyo iwo muri kuwana kupi? Wamwe tiona wachiita shanje. Inini ndakasununguka zvakanyanyisisa. E, mukadzi uyo angangondisvika ake pekunditaura kuti sezvaangambouya achimboshatirwa kuti ah muri uri aiwa mm. ndakatoroorwa ndichiona asinawo murume mm. handi asina mukadzi mm. saka akasara nemwana chokwadi mm. saka inini nekunzwa kuda nekuda kuti ndinunurewo mai chipo mm. tine ng'ombe dzedu sere dzetiinadzo mm. saka ndandati baba hatibudise ngani nhatu mm. tione kuti tingagona kusimudza mari here yakadini mm. ndipe apuhwe mukadzi uyu mm. nditika mm. akapuhwa mukadzi uyu e, kana paanozoroorwa uyu mm. kana chuma akazodya hawo mm. asi uyu tamuita sei tawabapa tawabaka ng'ombe nhatu dzendatabudisa ishoma here nhomng'ombe nhatu idzi dzakawanda dzakawanda ng'ombe idzi mm. saka tikanga tadaro uyo akaroorwa sitiri anongopuhwawo majazi machari ake mm. ng'ombe yake yehumai e, masungiro ake zvaka zvichingodini zvichingofamba zvakada zvichingoenda mazviona mm. baba ndinyatsa ah, inini awa ndoakochaka ndonyatsa kwati kamani mm. ngatiite izvi zvifambe ngokuti takuda kuti zvinhu zviitechei zvinyatsofamba mm. ngokuti apa ndi mazuva tazadzi ah, totengesa mbiri mbiri dzekuta sei nhatu tonzwa baba Dave apa nhatu dzinotoenda tsika toenda kotengesa toripira mai chipo togara nemwana wedu. Alright. Ko iwo wakati ndipe yangu mombe dzacho nditengese ndega. Ah, kana ndichidaka nditokudzisa tinotina. Hmm. Hatimboregeri kunyasa kutotina kuti nadzo. Hmm. Eh, tototina totoendesa. Okay. Kana akanga achigara kwaanogara kwacho hatizivi kuti kwakamira sei. Anongouya nezirori todzitutira hmm. munyi murori hmm. tomuendesera. Mm. Eh, mazuva ano kwane mota ka tingatinda nemakumbo tichazvikona. Mm, mm. Kwane mota dzingosamwe ng'ombe ng'ombe 1 2 3 kwakuto ende kufambisa. Mm, ma drive auto drive auto. Alright, ko zvataurwa na baba zvekuti Chipo anogona kusara panapa. Mafaro andinawo. Mm. Mafaro acho aitema. mafaro ekutoti mm. iko zvinezvi kamhino kuti ah, tichatotenga kana chimbudzi chacho eh. timbohya nemwana mm. aiwa mati kudini wekufarisisa eh, aikona mbichana eh. aiwa ndinotenda mama right mai chipo mainzwa kanyaya mm, hanzi kana muchida mombe tinogona kutina mune pekudziisa here Ah, ndina pekudziisa ina handigara kumusha. Munoda mari? Ndoda mari. Okay. Mm. Ndoda pekudzichengetera. Alright. Ngavachengesa vandipe mari yangu. Alright. Mm. Aiwa ndinotenda nekutsanangura kwakanaka. Right baba ndisati ndabva panapa. Eh, ndinovimba kuti hakusi kuguma kusangana tichazongoramba tichidini futi tichisangana tichingosangana futi muupenyu ticharamba tichiuya tichizonzwa information kuti chipo e, zviri kufamba sei ari kugara sei asi matiwimbisa e, mukati mimi chipo e, zvese zvaitika kumashure hakusisina saka vamwe vanhu mukutaura vanobva vati saka imimi ndimi maizvikonzeresa here kuti zvidaro eh, eh. ndoda kupindura eh. munoziva kuti baba mm -hmm. mugere apa eh. Mukaita mwana kurutivi mm -hmm. as, asiri kuziva wamwe wake awo muinawo namai mm -hmm. anotonetsa nekuti tiri vanhu tine midzimu okay. tiri vanhu vatema mm -hmm. saka midzimu yekwangu ndoyange iri kunetsa mwana wa okay. achiita kuti ashushe mai wake okay. vanditsvake inini kusvikira tazosvika patiri nhasi. Alright. Midzimu yekwangu ndiyo yange iri kunetsa mwana. Alright. Saka midzimu yacho maitoituma here imimi mai pane zvamaiita here kuti midzimu iende? Waiemberera. Mm. Emberera kuchikuwa uko kumupa mukitchen. Mm. Ndine mwana ari musango. Mm. Ndoti mwana auye pano. Mm. Ndati ndikati baba chipo munopenga here? Ndikati ah ndogopenga sei? Kune mwana wangu uri koko. Mm. Ndoda kuti mwana wangu auye. Mangwana chingombe zvinhu ndaimboseka zvikati mm. mm. kupenga kwedoro rakanga ramwiwa. Mm. Ndikati kupenga kwaari kuita. Ndati mwana wangu auye. Mangwani mangwani mokuti mwana wangu aipa. Zve ndaimboti kutamba kai. Mm. Ah, totoona eh eh makazotoya mototaura pano kati yawe sezvaicho. Ndozvamaita. Chaizvo. Handidi kunyepa ayo. Eh. Munoziva pane kunonzi kuroya kana kudini? Ndoda mbokutaurira eh. Munhu mese makadai umwe neumwe ane dzinza rekwake rine mudzimu wekwake. Ndizvozvo. Saka ndaiombera wekwangu ndiri mumba umu mukitchen imomo mm. Ndopfugama kuchikuva mm. Zvinzi muri kuitei ndikati iwewe nyarara hmm. Zvandiri kuita ngezvemusha wangu. Okay. Kuti muone kuchengeteka. Bu bu ndichikumbira kuti arwadze mwana uyo ndakasiya eh. Arwadze kuna mai wacho avanetse. Saka muri kunzwa mai vacho vari kutaura kuti aiteta nekundirova nekudini. Anga achinetswa pamusaka pedzinza rekwangu kuti mwana auye kumusha kwake. Okay. Saka ndapfugama kuti imoye ndo zvaitika izvi mwana amumusha dangwe rangu riya raamumusha manje achiona kugara namainini wake nehanzvadzi dzake nemunin'ina. Okay. Hapana chichachiitika apa. Alright. Ndatiri wanhu hapana chichachiitika. Nekuti ndichati tati garei ndombovasumira futi. Alright. Yeah. Kuti mwana apinda mumusha. Ya mumusha manje agara namainini nevadiki wake zvakanaka. Okay. Ya. Nekuti ndikashaya kudaro vanogona kuvhiringana namai avo. Okay. Pana pashati musikanzwa. Vanogona kuvhiringa. Tobatsiranaka nemi kuti ah baba Muri kuzvinzwa here mai Chipo nyaya iri kutaura? Musikanzwa zvatopera. Aiwa. Muri kutiwo kudii takundopendera zvedu chirongwa chedu. Apa ndikuti Chipo uyu handifunga kuti achamboita musikanzwa. Zvatosvika musha mawo zvatonaka. Ini handimurambidzi kuuya kwandogara. Akauya kumba kwa baba wake, akauya kwandogara, akauya kumba kwa baba wake. Chingofambidzana chingodaro. Alright. Nyangu yevadiki vacho ava varipo. Kanyangu vakauya vese hazvina kana mweya wakaipa. Okay. Nekuti ihama dzake vana baba wake. Alright. Saka usaomerwe kana ukafunga kuuya kwamama unongouya nechikufa. Tiriko. Alright. Ko patatanga kusvika pane mashoko amataurawo kuna mama amuna hapana zvamuda kutaurawo kuna mama wa Apa kuna mai wana kuna mai wana Tania. Ndongoti sorry zvenyu tiregerereyo. Ndiri munhu anga akabatikana, ndiri munhu anga achirwadziwa nemararamiro angu nemwana wangu. Saka pandakuona ndanzwa hasha kuti mimi saka baba wapo wakatiza, wakatitiza isusu. Ndimi wakauya nawo kuzodya mari nekufara nekudii. Saka matsanangura amazoita aya moyo wangu wachena. Saka mundiregererewo munhu waMwari. Munoziva zvinowanikwa pavanhukadzi. Tiregererewo. Alright. Mune chekutaura here mama mashoko ari kubva kuna mai Chipo? Mashoko ari kubva kuna mai Chipo aiwa akanaka. Inini ndinoaregerera. Munhu akasara karega ungaitawo sei? Sure. Munhu akada kusara ega ungazoona kuti panewo mukadzi wacho uri pano kuti wasvikirwa akaita zvinakaita zvinoita kuti ndiwo ari kudya mari apa. Ndiwo ari kudya mari apa. Iyo pamwe waidyiwa baba anoenda kudoro kana echipedza. Kuti uzovataura kuti baba anomwa doro anoita sei sei hapana unozozvidii anozozvinzwa manje. Mongoziva tikati tigare semadzimai kana kunyimwa mare kana kusanyimwa mare tinongosimudzirana zvakadini zvakadaro tichingoenda zvakadini zvakadaro. Ini ndinozozvitambira zvataura mai Chipo. Mai Chipo unoziva kuti unongondigumbukirawo. Zvinowanika mudikani uri mudzimai anofunga nepfungwa. Ininiwo ndinoziva kuti ndiri mukadzi ane pfungwa, asi kuti nditi baba Chipo endesei mari kune zvairamba. Pamwe pane mumwe musi wendakapa mari yakanga iri $100. Ndoapa $100 iyoyi. Ndikati muri kuenda kupiko? Zvikanzi ndandambofunga ndimboenda kodongorera chii mwana wangu kunani kuna mai wacho. Havada kuenda. Baba muri kuona. Ndozozwa kuti azazi anga ari pamba paBinungu kumbiri uko. Ndikati kuma muri kuita iko kwaBinungu imini? Ndikati ndakazodhakwa, ndikazorara ndikazodii. Asi ndakangozvitambira ndikati $100 haina basa. Muri kuona? Ndokuita kwavarume. Saka mari yese yakatosara kudoro? Yakatosara mheno akapomba nawo dzakapuwa kumiriko. Asi izvozvi izvi wachiri kuita here zvawakadzi? Aiwa mazana achaiti bani amfuna kuti achemberere achaiti. Takundofudzana sekuti mungoziva kuti kana tachembedzana vangoti iwe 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 ndikati toko waro munhu agara paumba. Baba muchiri kuvaona here vasikana murodhi? Mukungotaura nokurova. Hama yangu, regera ndikutaurire chokwadi. Ndakutotya. Vanhu vava, vanhu vane hasha. Alright. Saka ndakutotya kuti Handi ndiri kungondopiwa ikako Eh. kamari kenasa kepensheni. Eh. Ndobva ndati mai wachipo, o ndauya ndandokatora kaya. Mai Devi, ndauya ndandokatora kaya. Eh. Koinga hamuna mbobvisa kana sendi. Eh. Ndikati aiwa, mochidambura ndimi. Eh. Vochituma kana iyeyu, enda motenga chakati. Vakanga vadzoka vana. O baba, 5 dollar chienda momwa. Okay. Asi ukadzoka pano ranyura menako. Okay. Zvineni handichaite futi. Eh. Ndau ndosvika kutenga masikadhi angu mairi, imwe ndeisa muhomwe, ndoti ndozotenga futi mangwana, ndodzoka ndosvika ndomwa ndiri pamba. Okay. E, nekuti kwatakabva kure. All right. Ya, chinokura chinokotama. Ishuwa. Kukotama. Alright, aiwa ndinotenda. So thank you very much. Right, aiwa tinotenda mhuri yeZimbabwe ndo pasvika nyaya yedu nhasi, ndo zvetenge takakubatirai zuva ranhasi panyaya yedu. Saka so chiregai tione pamberi pacho kuti zvakamira sei. So tinokutendai, rambai muinesu, rambai muchititsigira, rambai muchifollowa, tione kuti nyaya yedu inosvika papi. So thank you very much. This girl.